Vadiwa vatariri nevateereri, mufaro wangu kusangana nemi zvakare pane rimwe zuva idzva nevhiki idzva. Muri kufara here kwese kwamuri uko? Aiwa, isusu tine mufaro mukuru chaizvo, zvikuru sei kana tichitandadzana nemi. Asati tapinda muchikamu chanhasi, regai ndipe kutendera kune vako, kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vedandemutande vanotipa masaisai iwayo ekuti tigone kubatana nepasi rose nedandemutande. Vadikani, zvinoendeka. Mai Chisamba Show is powered by Dandemutande. Zvatiri kuita munyaya dzedu dzatiri kuenda tichidzidzisana, takaona kuti vanhu vazhinji dzimwe tsumo havanyatsodzinzwisisa, asi tsumo ka ndowo mugariro wedu mutsika nemagariro. Madziteteguru edu akare kare vaitaura zvakawanda, nyaya yese yaipera uripo usingatomboziva kuti vari kuti kudini. Tsumo dzedu dzizhinji dzatinosumudza pano, dzimwe dzinokurudzira, dzimwe dzinodini dzinodini, asi zhinji dzatinofamba nadzo dzinokurudzira mukati meupenyu hwedu. Nhasi tine tsumo yekuti mbudzi kuzvarira pavanhu hunzi nditandirwe imbwa. Mbudzi kuzvarira pavanhu hunzi nditandirwe imba. Vaida kuti kudii? Zvino isusu muongororo netsvakiridzo yatinoita tinopinda mukati metsumo kuti tinzwe kuti dzidziso yakavanzika, dzidziso yakawanda iri mukati imomo yekuti ukangonzwa tsumo haukurumidze waifunga, asi idzodzo ndodzatinotsvaga zvino. Hanzi mbudzi inotofungawo ino, ino mbudzi ndofunga munoiziva. Vamwe vasingazive mbudzi, tiri kureva inonzi pachirungu goat. Yakada kufanana nembwa asi ine ndebvu, ine nyanga, imhuka, chipfuwo chinodyiwa. Vanhu vakawanda vanofarira tumatumbu twacho, a tunonaka tumatumbu twembudzi nai. Saka apa mbudzi iri kurakidza kufunga, asi isusu dzidziso youpenyu inorakidza kuti munhu anofunga kupfuura zvipfuyo zvese. Munhu ane uchenjeri hunokunda zvipfuwo. Mbudzi iri kurakidza kuti ndikazvarira kure nevanhu, imbwa dzinodya vana vangu, imbwa dzinokuvadza vana vangu, asi regai ndiende pavanhu, nokuti vanobva vaidzinga imbwa kuti aiwa, ngaisadya vanhu, ngaisadya vana. Apa tiri kuona kukosha kwevana. Iyi mbudzi iri kukoshesa vana vayo. Isusu vanhu, vana vedu vari kuchengetedzeka here? Vana vedu vakatsigirwa vaka here? Vana vedu vakavhariridzwa here? Nokuti ndozviri kuita mbudzi kapa kuti ifunge kuti inozvarira pavanhu, yafunga mwana wayo. Inini nemi tiri kufunga vana here? Handisu here tine vana vari kuritaira mumugwagwa vari kushaya vachengeti? Handisu here tine vana vari kuita zvinodhaka vari kushaya rubatsiro? Handisu here tine vana vane mbiri yekupaza nokuita mhirizhonga? Tokundwa kufunga nembudzi here? Mbudzi yaenda pavanhu kuti vana vayo vachengetedzeke. Saka iwewe semunhu pane zvauri kuita here kuti vana vako vachengetedzeke? Vamwe vakaenda kubasa vanokanganwa nezvevana. Hapana anotarira vana, hapana anodini, vana vanenge vachingotarisana vega. Vamwe vakawana chavanakidza vanobva vaenda vokanganwa kuti vana vasara vega. Mumasvondo apfuura, mazuva apfuura, tainzwa vana, mhuri yakanga yaenda kunonwa doro, vakasiya vakavharira vana mumba, imba ikatsva, vana vese vakafa. Izvozvo taakukundwa nembudzi kufunga. Vana vanofanira kuchengetwa. Chikonzero chinofanira kuchengeterwa vana ndechekuti havakumbiri kuzvarwa. Vana havana kukumbira kuzvarwa. Saka iwewe neni kana taunza mwana panyika, ngaachengetwe, ngaariritirwe, ane kodzero dzake. Kana tichitaura kodzero, vamwe vonzwa ee vana vane kodzero, vane musikanzwa. Mukaona muchiri kufunga kuti kodzero musikanzwa, nemiwo hamutoziva chinonzi kodzero. Kodzero yemwana ikodzero yekuenda kuchikoro, asi iyewo anofanirwa kuverenga. Kodzero yemwana ndeyekuendeswa kuchipatara kana akarwara, asi iye anofanira kuzvichengetedzawo ari muutano. Kodzero yemwana ndeyekuti anofanira kuwana musha, imba yekugara, asi zvese izvozvo iye ane bandiko rakewo rokuita. Ndiri kuramba chingodzokera patsumo yangu. Tsumo iri kutaura kuti mbudzi kuzvarira pavanhu iri kuita kuti idzingirwe imbwa. Mbudzi apa haina kumbotaura ka, haitauri mbudzi, asi vanhu vatobata mashoko ane mbudzi. Pachirungu tingati vatobata meseji yembudzi. Vakaiona nenhumbu yayo yakuuya muvanhu, yakuzvarira pavanhu, vanobva vangoziva kuti aiwa, iri kuti ndidzingirwe imbwa. Saka chimwe dzidziso iri mukati metsumo yedu ndeyekuti kutaura kwega kwega handiko kutaura. Kuita kutaura zvakare. Apa mbudzi inongoita ka, asi vanhu votowana meseji. Iwewe zvingani zvawakaita muupenyu zvakarakidza zvawaida? Tinogona kuita vanhu vagoona yatingati pachirungu maactions. Maactions anogona kutaura. Asi maactions edu ari kutaura zvakanaka here? Tikaenda kutsumo yedu, aya maactions ari kutaura zvakanaka. Maactions ari kutozhamba kuti ndibatsireiwo. Munhu unomuona sei kuti anoda rubatsiro? Mati mambosiirwa here kamwana kana kuti kamwana kenyu kana kahama kenyu? Nokuti vabereki vazhinji vanogarotaurira vana kuti iwe usakwate, haudye kumba kwevanhu. Kamwana ikako kunyange kakaunzwa pagogo wako kana patete vako kanenge kachingobata mashoko ekumba aya ekuti hamudye kumba kwevanhu. Saka kamwana kaye munoona kanoramba kudya kunzi a ndakaguta. Kari kungotaura mashoko akataurwa kumba kuti haudye kumba kwevanhu. Asi mukatanga kudya kanotarisa pamatora chekudya kagokwira newe kagotarisa pauri kupinza pamukanwa kagodai kano kanenge kachikwidza neruoko rwako kachikwidza kusvika kumuromo kwako kachisvika kundiro kachikwidza kumuromo. Iwe wega unonyatsoona kuti ah, mwana ane nzara uyu, nokuti maitiro aaita akurakidzai kuti ndine nzara. Saka ndo zvinoita upenyu hwedu. Pane zvatinoita zvinorakidza kuti ah, dai mandibatsirawo, usina kana kumbotaura. Iye zvino tichikurukura kudai kune vamwe vagere mudzimba kana kuti vari muushamwari, marelationships aya ekudanana aya, vasina kumbotaura chinhu, asi pamusoro pekuti maaction avo airakidza kuti ah, uyu musikana uyu kauyu ndikamutsvetsva uyu anondida zvichibudirira, kana kuti uyu mukomana uyu ari kutondida zvikadai zvikadai. Nokuti kuita kunokonzeresawo futi. Asi kana tiri kutaura muno muchirongwa chedu, isu tinokurudzira kunaka kweupenyu, tinokurudzira kubatana kweukama, tinokurudzira kufunga. Apa tatora mbudzi kuti ini nemi tizive kuti hatingambokundwa nembudzi inofunga kuti ndikaenda apa zvinhu zvangu zvinofamba zvakanaka, ndikaenda apa ingawani kana misika chaiyo munotoziva wani kuti haa, ndikaenda kona iyi vanhu vanotenga, ndikaenda kona iyi hakuuye vanhuku, ndikaita izvi. Saka mukati meukama hwedu, zvamuri kurakidza imimi zvingakwezve vamwe ndezvipi? Nekuti apa mbudzi iri kukwezva rubatsiro ka, haina kutaura nemunhu, haina chayaita, yauya nepamiri payo nenhumbu yayo, asi vanhu vazoona manje kuti aiwa, ngatidzingei imbwa dzingaikanganise. Upenyu hune zvakawanda zvinotikwezva mukati meupenyu. Kana mabasa edu dzimwe nguva anotikwezva, ushamwari hwedu hunotikwezva, ukama hwedu hunotikwezva, uvakidzani hwedu hunotikwezva. Ngatidzingirwei zvinotikuvadza kana taita zvatinoda. Ndosaka muchiona kuti kana kamwana kakarwa kunze uku, vakatangisa kurwa, kanotiza, kanosvikopotera kuna sekuru, kanosvikopotera kuna mai, kuna baba, kanosvikopotera. Nekuti kana wapotera, kana iyo mbudzi patsumo yedu apa iri kusvikopotera pavanhu, kupotera kusvikohwanda nechinhu. Saka iwe uri kupotera nei? Nekuti kune vamwe vanhu vari kunyatsorakidza kuti ah, kwavanobva kune vanhu here, vane misikanzwa, havatsurike, hapana chavanoda kuita mukati meupenyu, vari kupotera panani. Asi munoziva zvatinoita nguva nemisi, tinoti kana tichitandadzana tinotarisa shamwari dzedu dzinenge dzichitandadzana. Ndinozviziva kuti dzinenge dzakawanda shamwari dzedu, asi dzimwe nguva hatigoni kuverenga dzose, asi vashoma vatinenge taverenga ivavo vanenge vakatomirira vamwe. Regai ndimboona kuti tina nani panapa. Tina Givi Madzoko. Makadii vadiwa vatariri? Aiwa, ndinovimba kuti vadiwa vatariri vanofara. Tina Wellington Maredza, mama. Tina Barbara Chikwavaire, masikati akanaka amai vedu Mike Samba. Kuno masikati, hongu kune vamwe madeko, nguva dzinongosiyana siyana, asi ndinokutenda mwanangu, tinokutenda nekutandadzana neni. Pano pana Lolini Yeukai Ruzvidzo Chaendera. Makadii Mike Samba? Ndinofara zvikurusa. Sylve Shailek Makwiranzou. Mama muri sei munodiwa mufunge uye tiri kudzidza svondo rega rega. Ndinofara kana muri kudzidza. Nesuwo tinodzidza zvakawanda kubva kwamuri. Pana Beauty Manguma Maregedze. Makadii mai Chisamba? Aiwa ndinofara chaizvo makadiiko asikana vangu? Tari Kativhu, Momz muri sei? Ndinofara zvangu. Faith Chiwenga, Mhoro yamai Chisamba. Wakadii hako Faith? Ndinofara. Hello mama, I love you so much. I love you too. Eh, Eneresi Bingwani, Makadii mai Chisamba? Ndinofara chaizvo. Pano tina Maria Chirenje Makombe. Hello mai wedu mai Chisamba. Muri sei? Ndinofara zvangu. MCTG, Muri sei mama? Ndinofara zvangu. E, Busi Mhlanga mudi, mudiki. Chokwadi mwana ane kodzero. Ndizvozvo. Saka tinoramba tichingodzitora tichikwazisana tichifambira mberi. Vana vane kodzero, vana mai vane kodzero, baba vane kodzero, asi kodzero dzacho kana tadzishandisa mukunaka dzinotibatsira. Hakuna kodzero yekuti vanhu varwe, hakuna kodzero yekuti vanhu vatukane, hakuna kodzero yekuti vana vadherere vabereki nekuti vamwe vanotofunga kuti kana vana vakudherera nekuti vaane kodzero. Hadziridzo kodzero dzatinodzidzisana. Kodzero ndezvinodiwa neupenyu zvinoita kuti mwana uyu akure. Kodzero ndodzinodiwa namai ava kuti vave mai kwavo. Kodzero ndodzinodiwa nababa ava kuti vave baba kwavo, vave muriritiri, vave mutarisi wemhuri. Ndidzo dzinonzi kodzero. Dzimwe dzatingafunge dzese idzodzo idzi hadzisi kodzero. Kana uchida kubatsirika dzimwe nguva unonyara handiti munozviziva vamwe vanonyara pamwe kuri kunaya kwafuma kuchinaya asi muvakidzani wako ane motikari zvino iwo wafunga kuti a kuti ndiende ndinokumbira kuti nditakure iwo hazvinyatsobuda ukanzwa gedhi ravo rati gwe apa apa tiri kungotaurirana nhaye sembudzi zvayakaitawo kapa vechidiki vanoti ndiri kukutipirai pamwe ndokukutipirai kwacho mvura iri kunaya kune mhepo kune chando munhu unongoona akanzwa gedhi remuvakidzani wake akuburitsa mota anongobudawo haana kumumisa haana kutaura unotoona motikari yetsvitsviri tsvitsviri ah muri kuenda kutauni pindai yenyu aiwaka waenda pazviri kuti ubatsirwe Tinonzwa kazhinji ongororo netsvakiridzo kumabhawa uku kuti vanhu vanongoenda vasina chavainacho, vamwe vanoenda vachifora havo vasina kana chavainacho, asi kungosvikogara achitarisa vamwe vachinwa. Asi hatikurudzire kudhakwa, hatikurudzire kustika, hatikurudzire zvimwe zvese zvingakonzerwe nedoro, asi muenzaniso chete watiri kupa kuti kana munhu asvika ikoko unozonzwa vamwe vakuti baba ava vauya kare kare havana chavambonwa, vapeiwa Ava vana ava vagara stereki panapa pano pafood court apa vapeiwo zvibhanzi zviviri nedrink nechinwiwa chimwe chete nekuti vasvika ipapo. Mukati mehupenyu tinofanira kusvika pane rubatsiro. Ndozviri kutaura tsumo yedu kuti mbudzi kuzvarira pavanhu yati itandirwe imbwa. Iwe uri kusvika here pane rubatsiro? Wakambosvika here pane rubatsiro? Vamwe vanongotaura kuti ah, mabasa acho hakutomborina, ari kunetsa stereki mabasa. Wakambosvika here pane rimwe basa ukatsvaga ukanzi hapana? Kana kuti wakangonzwa nevamwe? Indogaropa muenzaniso wekuti isusu, iwewe sedungamunhu, svika pazvinhu, zvinzwire, nekuti nyaya yekunzwa nevanhu Ah, dzimwe zvacho hazvina chokwadi hanti munoona kana zvimwe zvatinoverenga mumasaisai unozonzwa kunzi ah zvanga zvisiri zvechokwadi pamwe wanzwa ah zvanga zviri zvechokwadi saka iwewe ukangotanga usingaendi pazvinhu zvinokupfuura zvinokusiya ndakapa muenzaniso rimwe zuva wekuti a ah, vanhu vakaenda kuchipatara munhu kunze kwekuti aende pakanyorwa paive pakanzi reception osvikobvunza kuti chiremba nhasi vanouya here Haabvunze chi havabvunze chi pareception anonobvunzawo vanhu varwere vakagarawo mumabhenji kuti nhai nhasi doctor ari kuuya mumwe chete akangomudaira kuti haa nhasi doctor havauyi akutodzokera kumba kuti zvanzi doctor hakuna nhasi wasvika here pazvinhu wasvika here pareception pari kuitwa zvinhu Zvinhu zvauri kuda kuvaka muupenyu hwako, wasvika here pazvinobvunzwa? Wasvika here paunogona kubatsirwa? Kana kuti uri kungobweka uri kumashure kuti haa pasvikika apa, haa ana nhingi vakamboenda. Ukateedzera zvana nhingi unorasika nekuti iwewe hausi ana nhingi. Ana nhingi vanorasisa ka, vanokutaurirai zvinhu zvavari kuita ivo, vanokutaurirai zvinhu zvavasingaite ivo. Saka iwewe sedungamunhu ita sembudzi. Svika pazvinhu ugobatsirika uripo. Kune vamwe vakarambana nemadzimai vavo vachinyeperwa kunzi haa ndinzarwo nemukadzi shamwari kumba kwangu uku haa ndinovava. Vamwe vachinyeperwa kunzi handinzarwo nemurume ini kumba kwangu uku ndinodai. Vakakanganisa ugaro hwavo. Svika pazvinhu woona kuti zvako zvakamira sei nekuti Musikavanhu akasika munhu nemunhu akasiyana. Wanano newanano tikatora semuenzaniso Wanano newanano dzakasiyana. Wanano yako nemuvakidzani wako kunyange nemukoma wako usazozvirova diti kuti haa ini fanike mukoma wangu hadhererwe nemukadzi ini fanike munin'ina wangu hadhererwe nemurume aa iwe ndiwe iye ndiye nekuti hauzive kuti vanosvitsana papi isusu dzidziso iri pano ndeyekuti ngandisvike pazvinhu vakaenda kuchikoro vakadzidza Vakafunda. Vakapfuura nepachikoro havana kudzidza nekuti vakangopfuura nepo. Vamwe vakangonzwa kuti chikoro chacho chinodhura hachidzidzike, chikoro chacho vakatadza kusvika. Izvi zvakati hakuna chisingadi kuidzwa. Chembere kwaChivi yakabika mabwe ikanwa muto nekuti yanga yayedza. Saka mbudzi iyi yatiri kutaura pamusoro payo yaona kuti yaane pamiri, yaona kuti yakuda kusvika pahata kana kuti kupinda mulabour, yakaenda pavanhu kuti vagodzi ikadzingirwa imbwa ikazvara vana vakachengetedzeka ikazvara vana vane utano ikazvara vana vanga vasina kumbonetswa netswa nezvimwe zvipfuwo zvepamusha saka iwewewo neni tikaita izvozvo tikaenda patinofunga kuti tine rubatsiro tikaita aya maaction akaitwa nembudzi ka Kune dzimwe action dzinotibatsira asi kugoita dzimwe dzinotirasisa. Kana dzisingavaki kana dzisingaputse hadzisi action dzatiri kutaura pano. Tiri kutaura zvakanaka. Tapa mienzaniso pano yakanaka inotisimudza, inotivaka ndokuti tivakike semhuri, sevanhu, senharaunda zve senyika. Regai ndimboona dzimwe shamwari dzedu dziri kutandadzana nesu. Tinoramba tichingokutendai nokutandadzana nesu nguva nemisi. Tinokutendai nokutisarudza. Panapa pana Noslin Kamwendo. Mashoko makukutu in your voice mama. Aiwa ndinotenda nemashoko makukutu. Tendai Gutu. Tinotenda nedzidziso amai vedu. Aiwa ndinotenda. Bongi Chihaka, hello mai Chisamba. It's Mrs Chihaka. Makadiko mai Chihaka sikana? Upenyu huri kudini? Ini ndinofara. Kwakadii kwenyu ikoko? Ndoziva kuti muri kurongedzera rongedzera. Aiwa ngazviitwe zvifambe. Panapa pana Shamaine Zengeni. Makadii amai Chisamba? Ndinofara zvangu. Pana Elder Phiri. Makadii zvenyu Elder? Ndinoremekedza. Love you mama. Ndinokutendai. Ndinokudaiwo nemiwo. I love you too. Ranga Kamusha. Makadii mai? Ndinofara chaizvo, ndinofara chaizvo kana tichitandadzana kudai. Ivy Rambu, another day of wisdom. Thank you Mike Samba. Tinotenda kana muchinzwa uchenjeri huri mukuronga kwetsika nemagariro edu. Pretty Fatty Nolofon, you are blessed mom. Greetings from Australia. I receive. Thank you so much. I receive. Um, dangwe raNorman Tete vangu manjenjenje makadii tinonzwa kukomborerwa nokudziirirwa kana muchitidzidzisa komborerwai nashe ndinogashira vari pano vamanjenjenje vamadhuve tembo mbizi iya tembo mbizi yakanatsa dondo Precious Katsinya maswera sei mai Chisamba looking good mama tinokutenda ndinotenda mwanangu Um, Radmore Quarter, Punch Shake More, hurongwa hunoumba tsika nemagariro. Tiripo pachirongwa following from Mozambique. Kwakadiko kuMozambique? Tinokutendai nokufambidzana nesu. Ndinotenda zvikuru. Um, Pam Nyabadza, Givhi Madzoko, huya ndimbononwira mvura. Ee, mvura yakanaka nhai. Saka tichinwira mvura tisinganwire drink nokuti inopa utano mvura. Thulani Thebe, maita basa mother, ndinotenda. Hilda Munemo, makadii? Ndinofara zvangu. Shylet Makwiranzou adzoka zvakare. Mashoko makukutu, we love you mama. I love you too. Melody Nyatondo, muri sei mama? Ndinofara zvangu. Wellington T Maredza, watching from USA mom. Ndinokutendai ikoko. Nyika yese tiri kutenda, tiri kutandadzana. Vana vedu tinokufungai muri wenera. Itai mabasa kwamuri ikoko. Stella Mugano, Mashoko makukutu mama, ndinokutendai. Daphne Mash, makadii Mai Chisamba? Ndinofara zvangu. MCTG, tinokufarirai mama. Neniwo ndinokufarirai. Precious Blessing, hello mama, hatigoni nemi. Chokwadi munotigonera. Kana neni handigone nemi nekuti muri mhuri yangu. Ndinokutendai. Netsai Chipo, makadii henyu mhai? Tinokutendai. Tinotendana aibambasa ese ari kufamba iwaya imi muri kunditenda ini ndiri kukutendaiwo. Netsai Chipo ari kuti maswera sei mhai? Aiwa inini kunoku taswera zvedu. Tinoziva kuti kune vamwe mangwanani, kune vamwe manheru asi tiri panyika imwe chete iyoyo. E, kana ndoenda kunopedza kudai, regai ndisimbisise zvatataura. Dzidziso yedu yanga iri yekuti mbudzi kuzvarira pavanhu kuti idzingirwe e, imbwa. Zvatadzidza mukati umu ndedzekuti vana vembudzi vakachengetedzwa, vana vedu vari kuchengetedzwawo here? Basa redu riri kuchengetedzwawo here? Zvatinoita zvinokwezva rubatsiro ngatizviitei. Vadikani, kana taita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Samba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi hatigone kupedza ka tisina kutenda vanotipa masaisai vedande mutande. Nedande mutande zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Tinokutendai nemasaisai. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.